Levelsproduction. Yeah. 20 raba. Yeah. Oh, well, I'm Monyarous again. Now you have 20 raba. 20 raba, that quite that way. Police are Monyarous again. Paye makati wope hatina ndima endo notoko wa uchinge warima hapana chinouya wakagara chirusuvo notorifambira pamshana saka ndofumo bata chongwe muramo ndoda kunopinda mune vamwe imomo zviri kurwadza sekukwira makomo ndichasvika chete nhangwe ndiri paslomo bizi kungotenderera chitsvaga tenderera mama tizikurara kuharare tiri kutsvaga inotenga tirarame habhizi kungotenderera titsvaga tenderera mama tizikurara kuharare tiri kutsvaga inotenga tirarame anizi shiri anirarame for free do unloka madeals ndikangojuma magi amari yemushonga chakadaro ichochochi ndoda mari yakachena kunge yekaratiki ndiri breadwinner kwete yeparoadshow usasaize wanzwa njitiho driverho pakarohwa zvimastanzi zimexmo golf complex kana kuti siyaso ndobatika kwese kunge mhepo hakwese kune gauro ndiripo munamato wenyu wabvisa mhepo nasinomoshandisawo chipo izikungotenderera chitsvaga tenderera mama tizikurara kuharare tiri kutsvaga inotenga tirarame habhizi kungotenderera chitsvaga tenderera mama tizikurara kuharare tiri kutsvaga inotenga tirarame vaye makati wope hadzina ndima endonotokowa uchinge warima hapana chinouya wakagara chiruzuva unotorifambira pamshana saka ndofumo bata chongwe muramo ndoda kunopinda mune vamwe imomo zviri kurwadza sekukwira makomo ndichasvika chete nhangwe ndiri paslomo izi kungotenderera chitsvaga tenderera mama tizikurara kuharare tiri kutsvaga inotenga tirarame habhizi kungotenderera chitsvaga tenderera mama tizikurara kuharare tiri kutsvaga inotenga